mukomana anonzi Nero aiwa uchizoprova uchizostressa aiwa the ruling party nevakomana aiwa vainfiltrated ne the ruling party vakuna nasangizo chavangu panapa Nero akazonyatsokuratidza vanhu kuti aiwa uyu chaichai ndiye mutungamiri wenyika, ndiye munhu anodikanwa nevanhu, noda kwokuti aiwa paangosvika anokonzeresa but vamwe vese vamunoona vatengesi ava pana vanhu vanongovataira sana mina mashuka nomuda nyogo pana vanoti bva wasubscribe ubva walaika ubva watina on the bell icon tipinda munhu wamunhu kwa muchinzi Nelson Chamisa proves why he is the people's president. Tipinda munhu kwa muchinzi opposition leader advocate Nelson Chamisa recently drew a crowd of enthusiastic citizens when he entered a chicken inn outlet. Commenting on this incident, citizen spokesperson Gift Ostalosiziba said, "Why do not take the love and solidarity we receive from the people lightly? This is why we must fight harder. The path has never been easy, but we continue to persevere. Happy weekend." Tukona chitiko ichi panapa vari kuya vanyatsokuona kuti aiwa hope yevamacitizens evagari venyika yeZimbabwe vari kuziva pairi kuti aiwa iri pana Nero, iri pane mukomana, aiwa vari kuya panapa vaitaura mashoko kuti ndo zvinoita kuti aiwa varamba vachifaita hada nekuti vanyatsokuziva kuti vakangodisappointa vanhu avo maaspirations enyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe inobva yatodhakwa, inobva yatokolapsa, but sezvo vari kuziva kuti aiwa mahopes evagari venyika yeZimbabwe ari pavari, ndo zvari kuti we keep on fighting harder because we want to take the love and solidarity we receive from the people. Mbundudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe, kulike, pamwe chete on the bell icon.